Mukashaya zvekufamba nazvo.
ngashaye ngorofa nzamoda zinodhura savenge baba nokutasita kusitsa zvanga baba nokutasita kusitsa ai kutora baba uchimisa mukoti izvozi kutora baba uchimisa mukoti kutora upenyu hwako isa mneri mwebox kutora upenyu hwako isa mneri mwebox yovoita judge yovoita judge chibvunza baba usenza ndayambuka chibvunza baba usenza ndayambuka kumagumo moti ndinotongera mwari kumagumo moti ndinotongera mwari unotonga mwari unomuziva dzidzike kutongera mwari zvamukwa mwari azive zvamunoda mambo mukuru anoremekedza uyu mambo mukuru anoremekedza akupai nguva ikoshe akupai nguva ikoshe sei kuti adzoka chini ndiri kutamba nekuti adzoka chini ndiri kutamba muchaimba tsamba naika muchaimba tsamba naika abari kuti baba ari kuti mazuva mashoma babakeni uchaverenga babakeni uchaverenga mazuva mashoma mazuva mashoma nguva yokufamba nevaimbi nguva yokufamba nevaimbi iri kusangera varume ndikuda kuti pamunopinda musangano ndo pamunopinda musangano ndosaka nichitiverengana nemurangani ndosaka nichitiverengana kuti murangani baba anenge achibhukisa mazita baba anenge achibhukisa mazita vamwe vachabatikana kwazvo vamwe vachabatikana kwazvo vari pasa vachienda nemudenga baba anditi baba anditi kune nzendo dzematimani kune nzendo dzematimani ekuenda maguta ari muafrica ekuenda maguta ari muafrica baba andivimbisa baba andivimbisa wati mune maguta wati mune maguta ari pedyo pedyo muchashedzwa muchapinda muchashedzwa muchinopinda saka uku kuimba uku saka uku kuimba uku vakuyambudza vaenzi vakuyambudza vaenzi vauya nhasi vachitsvaka kupona oh nhasi vachitsvaka kupona vapeiwo zvavanokumbira vapeiwo zvavanokumbira irona yotenzikira irona nambotenzikira irona yotenzikira irona nambotenzikira irona yotenzikira irona nambotenzikira irona nambotenzikira irona Dona vanhu vachitambidzwa zvavakarima. Dona vachitambidzwa zvavakarima. Vakarima. Zvavakarima. Baba Yakobe. Zvavakarima. Zvavakarima. Baba Yakobe. Zvavakarima. Zvavakarima. Baba Yakobe. Zvavakarima. Zvavakarima. Baba Yakobe. Baba yako pe. Nguva ii inove nguva yekusununguka kwaanotambudzika. Nguva inova nguva yekusununguka kwaanotambudzika. Ane nhamo ngaasangane nenguva. Ane nhamo ngaasangane nenguva. Shuwa munhu ngatorara. Shuwa munhu ngatorara. Uchinzwa kuimba kune Zesara Gabriel. Uchinzwa kuimba kune Zesara Gabriel. Iwo wega ukabatwa nemagetsi unozvinzwa. Iwo wega ukabatwa nemagetsi unozvinzwa. Handi zvine varume. Handi zvine varume. Azuka mabata nenzira isiri ono. Azuka mabata nenzira isiri ono kandwa uku. Amunoziya izvo. Hanimozi zvira izvo. Kunyange usina nguo chena. Kunyange usina nguo chena. Chedza hana kuive pedyo nokupona. Chedza hana kuive pedyo nokupona. Haisi nguo yekuisa mashiripiti. Haisi nguo yekuisa mashiripiti. Yekutora nzeve yako toisa godzi. Yekutora nzeve yako toisa godzi. Kuti baba iwa neshura ndimwe. Kuti baba iwa neshura ndimwe. Shura rangu riri mumashoko. Shura rangu riri mumashoko. Ndaisa mashoko ndaisa shura. Ndikaisa mashoko ndaisa shura. Simba reudzinga wakaipa. Ndo mune simba rekudzinga wakaipa. Imi makapfugama. Imi makapfugama. Imi makagara pasi. Imi makagara pasi. Ndongo yabapiwa na baba. Ndongo yabapiwa na baba. Zvemi namato enyu. Ari kufunza mina mato enyu. Ari kwachafunza mina mato. Osa ari kwachafunza mina mato. Mature mina mato. Baba ni mature. Mature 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 ni mature.
Oh, my God.